Wadi ji? Kuda kuti chiwe. Zanu ndiye tambudza Zimbabwe. Zanu iri kutongwa naMnangagwa. Iyo akafunga kuti azvigona kubva kuna Mugabe. Patakata wesi manje akatoita chose kusanyika musango chemo. Saa zvese zvikuitwa pamusika usvare. Pamusika papi? Gadzirisa pamusika. Hapasi kugadziriswa pamusika. Pambare musika. Akutoba. Varumbeshi. Ngondo wataura wewe. Baba. Zanu ndiye baba. Chimopa munhu anodzoka nechenji. Unyazotaura nyaya yako zvibhou chino. Kana sikalotaura handiyatotaura anything. Hatokwana zvanotaura. Aiwa. Taura nyaya yako. Handiyatoda. Handiyatoda. Azvokutaura zvinokuipa ngoni. Ngono utaura zvinonaka ngoni. Uta hazvinake. But ngani nyindure. Ini njazotaura choko. Udena ke. Mashoko angu. Ngoenda kawe. Mashoko angu kupedzisira ineka. Ndotaura kuti Zanu yakashata. Zanu PF yakashata. Zanu iri kuuraya vanhu hobva akafa muno muZimbabwe muno because of Zanu PF. Ndinouraya. Vachirwa nepfuti. Aiwa nepfuti. Nenzara munafe nenzara iwe. Wambova nenzara. Nenzara chamatoshingerera. But Zanu manje yakaipa. Saka munhu akazvidhumirwa nemotikari akafa adhumwa neZanu. Akadhuma ndiani? Hanzi anenge achifunga stereki kwezvinhu zvinhu akadhumwa ndiani? Bo Zanu iwe chama ndatopedza ndati Zanu PF yakaipa. Nometa kuti chi? Ndinasupport zero tone party. Wakapfekedzwa Michael Yakaora. mubrain mako. ndozvawakaudzwa Wagadziriswa brain iyo. Ukamboya amai vako vanoda Zanu PF chaizvo. kune imwe nyika Saka ndirasimba amai yangu neyotoda Zanu PF. Nendaya yekuti munebva kumafuratuko. Unoziva muri mataketi mimi. Saka mafurasi wakazara nezanu. Aiwa ivava. Uyu ndiwe Zanu. Waenda. Uyu ari padhuze. Uyu namai vake ndive Zanu PF. Kutsigira business ravo. Of which it's good. But manje kana wakapa vanhu varume vakaita sevarume chaivo chaivo. Don't behave as which you are Zanu PF Hapana member. iwozo uri kuda MDC yacho kupihweko ne. Saka uriwe Zanu chibva pano. Totobanda kana kana wakuda kubanda. Aiwa musarwe kani. Musarwe kani. Aiwa. Garai pasa. Ndokumamisa mbapa. Aiwa gara pasi kani. Takushandisa weapon. Ndokumamisa zvese. Gara pasa apo. Chako gara pasi kuti. Gara pasa. Pakazeni. Udandwa neje. Ngosupport lekwe MDC yo. Gara pasi mina. Ndakuroka chibata chino. Gara pasi apo. Gara pasi. Uda urwireko kuti wakutaura zvakanaka kochiko futi. Aiwa anopengwa. Aiwa musarwe. Gara pasi apo. Gara pasi musarwe akurwa kuna una. Aiwa hapana amai akuyanza dzeyangu ini. Iye hapana zvanombotaurwa namai ake kuti. Asisiyana nekusapota chipati chako chakadako. Plaza unaona chitupa hiyo. Wakavhota here. Usinachitupa ndio. Wakavhota here. Aiwa tombotanga from the beginning. Ana chitupa. Una chitoni. Ndinotora. Ndati wakavhota. Nemakadhi angu ese. Makadhi. Zvese zvandinazvo. ekuvhota Zvese. Kadhi kurwara. Kuvhota zvese zvokuvhota. Right. Mira. Imbokata kamera. Tokokatire taura ndindo zvakutaura. Yo uchinwa waona ndino mbodho remvura unofunga kuti right. Ndati nezvinhu zvatakavhotesa zvacho. Ndati ndo zvandoda kundotora ine. Chii chiri mumbodho remvura icho? Iwawo. Unonzi? Ndo zvinhu zvakaita kuti vanhu vamwe muno muZimbabwe. Inyaya yeZanu PF ndiyo yakaita sezvo. Chii icho chauri kungachi? Oh rudziko. Umwe kana research something. Chii? Hakuna zite. Mbatutu chii? Residue from petroleum. Kuno waita noke? Baby. Inonzi residue. Ari kwere bro. Yes.
a residue is something from something. handiti ethanol inogadzirwa neshuga Ekaka. Popular supersunuka. like Popular supersun. Ethanol, I never know those divas. Panabiwa sugar, and Padobuda ethanol. Ethanol. Popular benzini, machi. To put some petrol to mix you. Mumpendi. Zimompendi. ndo zvinhu zvauri kunwa manje kuti udhakwe ndimukutokesa Zimbabwe. Zvapenda. Zimbabwe haina leader. Yes. Hamuna president muZimbabwe. Anzaina lead. simuka apo clinton munhu agara uyeyo Haina president right now. Who is the president of Zimbabwe? Masondambuzo mnangagwa. Takahonga umwe. Kuti nawo ari official manjeka. Enene asiri. Wangu president Nelson Chamisa. Wangu president Nelson Chamisa. Amani. Inamo. Saka Namo. alright. Saka iwewe urikuti nhamo iyi inopera sei nhamo yauri kutaura. Wabvira kudaro icho. Let's go to the conclusion now. Takuziya isusu kuti nhamo iyi kuti ipere nhamo. Garwe manjeka. Vavanongotaura rega kuti zvandiremera wapa. Ende zvarema shuwa. Zvarema papi. Araremerwa wena. Zvarema papi. Araremerwa wena. Agaro raremerwa. raremerwa nei handiri kuti haasi president saka akaremerwa nei munhu asi president Akasabva pa 2 weeks. Akasabva pa 2 weeks ka. Ega. Kubva ega ka. kubva pai Ipapo. papi Pachiya anogara iye. ipi inonzi chii Kusetoze. Achaona tokupinda weisusu. Nani? Mune mutsvagi. Uchazoona toti vambera tega weisusu. You are not worth it kugara ipapo. Ayo, I'm not even worth it. But I can even remove him with my Trapani mchiitwa nani ma My elections elections. okay. Working. Shamari is only kuti ka. Ndisano. Ona kukwade zano kuti ndo chatonga utuka mukuva. Mukuva apa. Hatudaro. Tutaro yakawina. Kwatuka na kudzingwero. Akabhega wano. ani President Africa. President ndakadzingwa. Samariro. President Africa. ndiani akadzingwa Akangovhega. Auna kuti arjeda. Pakati ka president weZimbabwe. ndiani president wezimbabwe Zimbabwe. Ainayo. Nelson Chamisa. Akasvika pati kunotona. Akamutaura zvikandi. Akazi vabambe vayo zvikandi. Bisachi. Umbotarisana Sikava ndakanyatsosuka. Kanzi bisachi sikava hatisi parari. Kava chancha papi. Hanzi hatisi parari. Akataurirwa wani zvikanzi hatisi parari. Bisachi sikava iwe. Handibhemedzane newe. ko zvakaitika kuground Nelson Chamisa akavharirwa panze ka. nani Emmanuel Zanu-PF. handi zvazvi zvemapromoteri sha Chichema promoter. nemamusicians Aiwa. handiti kwakusiri kurare akasimurare akakunotsvake chiwa kwakuri kufinarawo kwakusiri kurare saka nezano angabva kupi Vanezano angabva kupi? akachemwana nezani Saka music yakutomba futi nezano. Ndizvo inini kana mukapikisa kana on the way ipika. I'm standing on that Ma side. promoter utora kuti. saka mapromota ndezano Mapromoter. Imi kana musina kubhuka kuti muri kuenda ku-VIP mongonzi pinda. Shamari, Unogara pari. kana uchida kuti chichawo chite muZimbabwe ka. Chipe related with ZANU-PF. Bozi munonosvika Unosonogara pai handiti angasina ubhuku here kunzi apinde kuvip handi unonyora Ndanga kwangakabhukwa. angarikwe angarikwe Akaenda iko. angazi President waniko.
President one. Nati president Akawina wenyu. kupi? Ndala wenyu president wenyu. Akawina kupi? President wenyu akatotyira kuti President anotsikwa. one. Anotsikwa wenyu. Uyu Mnangagwa anambowina kana 140 anamboita uyu. Hata wati pamwakavhutirwa Alright, ko president wenyu you say anditi ndanga akawina. Ndakaona chino. Dai chaunga chake chakampinza kamukati mu. Ayo sadzapera. Saka stadium anditenga yazara vanhu veZANU-PF kwatiri. Ayo mutori nenharo kaimi. Zara nezanu. Mutori nenharo dzaka. Aiwa kwatiri ku stadium yanga yazara vanhu veZANU ka. Mutori nenharo ka. Aiwa tauri akatida kunzwa. Ndovakamurapa. Ndokusema rifa yako. Mutori nenharo ka. Kozi asi zvokurovana kanjani. Saka president weZimbabwe ndiani? Andoda kubvunza kutenge iwe satevereni. Emerson Mnangagwa president. Akawina kupi? Akavhutirwa nani? Iwe akavhutirani? Pachezvako iwe. Shakespeare man. Munomara iwe anambowina kana 140. Saka Harare ndio Zimbabwe. Kwese. Saka muchizoti Mbare ndio Harare ndi manhu wacho Wakapedza wamudani. kukwira bhazi. Anga ndichakwire vanhu vacho ivavo. Uyo uri kupi chaizvo kwawakazvaro. Iwewe. Kundakashamisika ini. Kuti kwanzi. Edze makanda omubvunzo kuti president ndiani. Andi vanhu vavhota 30,000 yawina kumasvingo. Hakuna vanhu vakadaro ikoko. Saka muri washoma. Hakutori navanhu. Saka kumasvingo hakwani 30,000. Urikuona namba. Vari kupiwa niyo. Makauya kuHarare. Masvingo is a province. Utoroda kuna 30,000 vanhu. Aiwa, Ikoro inodzidzisa geography. Yes, that one is a province, but that province. It does not have 30,000. Aiwa, it was divided into how many? Yomudzi president ndiani. Mudzi woti president ndiani. Taura kuti press. Ndiani? Taurisa. Ndiani? Taura kuti Iwe chienda chako. mwana Tuze akuza. mwana taura. Iwe ameni uyu. Iwe ukatorasika mwana kuti anoziva president wasikumziva. Saka mwana uya. President ndiani makanda. Taura. Mudzi. Mudzi. Vazhinji wa. Mwana ari kutaura. Vana nevana vanozvizi. Iwe zvauri Iye kuziva. Mnangagwa. Saka ndizivere. Ngachienda kumba. Unozvitira kumba kwenyu. Chienda. Pane mubvunzo umwe wandinawo. Mumwe mubvunzo wangu wandinawo kuda. Watoda kungoziya chete. Saka iwe kuona zvifamba sei? Mune ramangwana rako. Mamixere kana mukuru drive. Akana kumixwa buzika Mune ramangwana rako. Wabvunzwa because ndaine naye. kakunzwiwa rokanzwa. Ngosenga ndeke. Kuda. Kuda. Kori utukire wani. Kuda. Kuda. Wese ari related. Imimi ndozvakuti iyama yenyu of which. Ani. Iye Mnangagwa iyama yenyu. Yama yani. Mtsengo wako. Ndatoreka kwa Andoriziva officially. Ndoriziva zvangu. Unoziva nani. Andoriziva chipota nditaureni. 2 weeks pane pasi. Chipota ndiyanga ribhuru wangu. Chipota ndiyani. Je? Chipota ndiyani. Chipota amai venyu. Ndokukuzvarai mimi. Vaita sei. Ndataura kuti Mnangagwa akamboya ndikamuona inini apa. Asati ambova president. Iye pairwara chipota Mnangagwa akauya apa. Sure. Oh. Ndopika naMwari kudai. Akauya Mnangagwa. Mukatotaura mese. Aiwa kwete kutaura tese anambotaura naini. Saka kuita relationship na president zvakureva kuti tinowirirana. Ayo, azvizi. Imi pamwe mune nzira iya munenge muchifamba naye. But hapana pamwe pokuti munorasa hama yenyu. Chitawo hama yako unotonga nyika. Chitawo hama yako unotonga nyika. Ani? Chakawo yako hama Dzangu inotonga. dzakapera kuuraya wena. Kupi. naMugabe. Kupi ko. Musende akaurayiwa. Akaurayiwa? Zobwo. Aha, iwe. Feya vanouraya, vaninouraya baba. Madzako. Kumasvingoka. Vese ndokumasvingo kana iye idiye ndokumasvingo kwangu. Nyama dzangu idzi. Nyama yako futi manje. Aiwa, Saka wakurasa hama kai.
kurasa hama ke apa kufambirana munorasa apa kutaurirana munokona kuputana mashoko mwanenene kwako unekwa kozi tsano ini ndagara ndide asi unomuda ke hama yakwe hama yako kayotaura ibe akura sarasa chamisa exam munokama chamisa aso kumasvingira ndokumasvingo iyo hama yako chamisa futi iwe handina hama inopfeka isuti yakadari unopenga hama yako iyo mutauro taiti handidi orit ayo haudi ukama kuda kundifose asi hama yako handimufariri orit chamisa chete asi ini ndo wangu ini kufanana kuti hatichafarirana but ndinoda kumboziva kuti nasanambomuona achamisani nditomufarira ndiye purezidendi wangu pamusori kumukoma kuda chamisa uyu anoita nezvei chezvo ayo sanibvunze basa rake anoshanda anosenza roton thing munibvunza roton muzorini chamisa iyo chamisa umuzive yosonjamisa handimuzivi ndangonzwa makambonzwa hanzi vanongozoti rimwe ndiye purezidendi wemuzimbabwe wamangwana upi amazibvudza kwai haupotopoka kana ka1 warini president nai washa dzabva kupi ungorubvunzwa zviripo tinongoziva anta nezvei kubvunza naiko anoita nezve basa rake ndere muzimbabwe batsirani kuziva ndipurezidendi wawezimbabwe anotonga ani atonga ani zimbabwe wamumunhu anoridzirwa mudhudhudhu iyo mbana nditaure newe kana chikoro chacho wangasingagoniwe unandibvunza iwe kana chikoro manezikonamanimondivanza titora zvechikoro iyo chitaura zvako zvokugonewe handizvizivi saka ugone saka usapindura zvinando zvanoitaurei unosati maangofanana nemdc aiwa uyu manje ngaizi tau that guy is very down. He can't even know or read or write. He can't. He's illiterate. Kupinda basa kupi? kwaanosenza Pane mabasa kungopindawo kungoti uya kuveza handiita zvokuveza mapuranga unoveza zvisina mamezhamenti mapuranga ngataza kumesha unongomesha unoverenga kuverenga ugone iyo mbana wakamboverenga kubiwe ndiverenge kusvika 50 kusvika pa50 wapagone naikuda izvi zvabva ipiko mubvunzo yedu isusu yausi kuda kupindura waita bhokuda una ama marari akanyanya kupi inogara chungudza wani mupana wangu aiwa mpana atone chimoresi hama dzako tawanda buno tawanda buno kuitira kuti wakazotorwa kaka ikuda wakadzoka kuNamibia ndakanza kuti wakadzoka nezuro ndanjizokuona mumwe futi ampana wangu komumwe ndiani misheke ari kuSouth Africa misheke kuri South Africa uchanzwa meseji yangu kutumidzirwawo chii kana mari iri kana bhutsu uda chii ungaita zvakukwanisa ndizvezvo kana wawakanaka hausiku ndimbomwa ndimbosiyawo gwidibi ndapedza hausikumoresa imwe yangu chiti hama yakwe president ko president haumoresi moreso umoreso koma neuzonjamidza ramba wakadaro tinoramba takasimba isuso hatidududze but apa ndamboona ambosumudza chibhakera ka handina aiwa bakera ndasiona ndinawo hapana patinazvo taura kweni nenyaya yehama yako musimbisi mukomba neuzonjamidza musadududze ndimupurezidendi wedimi ZANU
Ndapedza. ininiwo ndinoda kutauro inini ndikokumbira kuti idi kudhara siya vahukure kudhara iva vana kuda vanenge vamambati Idiani. vamwe vachimwa makotsi kumamikuzi saka kudhara musateri saka uchatya kuya uzotoro Handitye. Kana chinhu chinonzi inoitwa neZANU PF zvachose. Even munhu anoita zvinhu zveZANU inini ka. I don't even ka. Deal with him. Munhu anotamba zvinhu zveZANU. Because I'm not a ZANU PF member. I'm telling you the truth. I'm not. but kutaura neni Yeah. Handisi kutaura nevamwe uyu. kuda kuti fight itangidza ndizvo Fana Wakari. we are discussing hapo aiwa iwe. wakaroyana chamise Ndege mani. takuzopedzera